Regina. Susan. Zvandakudedzera ipanapa ka. Ndakudedzera nyaya yekuti inini ka makura. Zvekuti muchiramba muri panapa ka. Zvakuita kuti muchingomirira kamba kangu aka muchitora rent yangu. Ina handichada. Ndakuda kuti muchienda kudzimba dzenyu. Uyu mukomana waRegina ndakamuona. Kwewa Susan, handisati ndambona kana mukomana wako pano. Kana kuti ndimbonzwa kuti wazofamba kana kuti unenge ungori pano. Vakomana vacho unoona sei uchingori pano? Vanenge vachindishora nzuya ite uyu. Anokushora ndiani? Vakomana vese kuzasuku kumafuro. Nai Regina. Mtima mungu unotakashata anokodiwa nani? Nai Regina akataura kuti wakashata makazorwa nababa wamwe chete. Saka wakura kuti inini amai baba wako na mai wako akashata. Gwanti afa na baba. Saka ndakashata. Ini ndakazara baba wako ndakashata. Aiwa, watonditadza unganditi inini ndakashata inini. Nokuti kana wati baba wako akashata watuka inini noti ndinomboti makashata ndati baba wacho wakashata. Sio kuti baba wakashata? Wakashata. Aiwa, usade kuti gogo mwana wenyu akashata. Gogo. Unganini ndakashata nini? Unganini ndakashata muzukuru chewa. Inini ndinobvisa yangu. Murati basa. Unganini nini ndakazvara baba wako akashata. Aiwa unotondiri pazvi. Regina iri kutosvika. Uri kutoripiswa mombe muchatobvisa. Mubvisa apa makagara mupo pangu apa. Makutaura kuti inini ndakashata inini wakuditi mwana uyu akashata. Ndikaroorwa undibvunze inini. Ndikaroera zambu rangu pamwacha. Ukaroorwa undibvunze. Ungati ndakakuzvarira baba akashata. Handidi zvekukwatezwa inani. Handidi inotosvika kumatare. Unganditi ndakashata inini. Hamuna hunu. Mwana wamatuke hamuna kana hunu.